Mukadzi uyu ndiye amai vemwana airova mwana? Ndiye akabereka mwana ndiye wangu ndo first born yedu. Mune vana vangani? Tine 4. Hanzi mhosva yange iri yeni? Ndisingazonyatsoziva sekuti ini ndinoenda kubasa ndinochinja mashifti kana kuuya pamba kana na 11 usiku ndomuka ndobuda na 7 wana anenge atoenda kuchikoro. Pamwe pacho ndoyo masikati ndoaona wana ndinobvunzawo wana anoratidza kufara zvekuti kutoziva zvakawanda kuti pane zvinova zvichiitika kana kuzodai. Ndina for example iyopa pakaitika vhidhiyo iri parakaita rakatenderera but kuna umwe akatombaika unoona kurayirwa mwana ndikadobvunza kuti nani ndikada kuzama kunyengerera akaramba ndazotowo kubasa ndatogarawo ndopandakazonzwa kuti iyo iyo mboona zviri ipapo ndikati iyo ndimadhemongwa chii chakadaro. Wakutoona vhidhiyo? Ndakutoona kubasa ndakasvika kumba ndakada kumubvunza iye akandiudza kuti sha mwana anga aba mari $11 akati sha but $11 ndingabvadai mwana. Munhu anogara eyuti chero ukamubvunza zvimwe zvinhu yanobva atotanga kupindura rapa pandatobuda padeni. Ndakabva ndaenda kumashopu ndakasvika kumashops kune musikana ariko ndandodawo nohuda ndandipawo mari pandapiwa mari yayo mandaita sei ndobva ndadzoka kuma ndikati ndinotora mari yandakasiya iri imweni iri kumba ndibatanidze neiyi ndinohodha zvakashaya basa ndakasvika kumba ndobva ndatanga kudi ndakanyimwa mari iyayo ndakazongobuda pamba paya nehasha ndikati ndikandidzoke kupi kushopu ndobva nditeera kushopu kuya ndisvika kushopu kuya pakuri kuzvekuma 7 manheru. Iyi shopu yenyu itachop yenyu? Ndeyangu pakapinda musikana mune musikana anga arimo yatonoizi ndatorohwa paya. Kurohwa? Madha ndarohwa paya budzi ndakatambirwa musoro. Wagara uchirohwa? Zvekuti redu tikanetsana wamwe macho nditoti handinyepi handikwanisirawo mukadzi mamba mandombowewo zvavo. Takanzwa nevanhu vanogara marainmen kuti hanzi unorohwa nemukadzi. Zvinoitika handirambe ndarohwa paya ndabva ndatongosubuka ndabuda mushopu ndabva ndaenda ndadaidza mukomana anonzi Mabutsi achandionero zviri kuitika bva pangu but ini zvandakaita izvi ndakutofonera polisi kuti amai handina zvaari kufunga ini handizvizivi arigona kunge ari kufunga kuti ndicharwa kana kudai but ini handizvikwanisi ndakakura namai vangu nabangu anamboona mai vangu ichitukwa kana kurohwa. Ndakabva ndafonerawo polisi ipapo ikauya ikamupa counseling ndakati hamusamusunge ndiro wangu aita hakuna basa asi ndiro ngechekuti mupe counseling. Ndiri ino apa zvatone mwedzi ndingoti mwedzi nezvimwe mashuro apa mwana akatorohwa? Mwana anga akatorohwa but ndandisati ndatozviona inini izvi zvekurohwa kwemwana nditizobvita vanhu ndichibvunza zvinhu zvakaitika zvaane 2 months akatora vhidhiyo muroora wake mukadzi wanzvadzi yake anoteerana naye. Ndinoona sekuti kugara kwavo kumba kwavo futi pachawo hakuna kunyatsogarisika zvakanaka so uyo anenge akanga abhoka achiterega ndinotiwo kuna tetere kudii ndobva ambosvika kubva rafuriwa here odzoka but apa ndingadzokepi ndo matauriro anoita ndopakazodzokawo tete achiona tete ari kushuta mafirimu ari kurohwa mwana ndobva uchitora vhidhiyo hanzi aritora akanoratidza mamhanya akutumbura ona izvazvo zvita tete maitembi akanzi dhilita iye hana kudhilita akabva adi akati anoda kuti babatembelana azvooni asi unkwasha handikwanisi kudii kumuratidza ndopa kuzosenga matauriro aro rinonzi rakasendwa mumagurupu zvedu zvemawhatsapp mafamily groups pana akazobva aridii arikanda akarwadziwawo. Discipline inodiwa pamunhu. Ndikatarisa chero akatsamwa tikatsamwidzana tiri mumba haakwanisi kuziva kuti uyu munhu andiri kuitira zvinhu izvi ndo baba ana ndo anokwanisa kuti handiendi kubasa zvose ndiye ari kuita sei ari kuita but haakwanisi kundinyara saka ndoti hangu ini kana iri discipline afana kuipiwa yekuti iye chero aizodzoka pamhuri yake bose nhasi ndikati handichamudi ndinoona futi tona achazobvunza kuti nai mama waripi nezera ravari vanogona kukanganwa zvese izvi asi mai vanonge achingovada chero akanyanzi anongozoti mai ngapiwe mutongo wake. Hurumende ichiona kuti zvinokodzera kuti zvienderane nezvipi nani chendoramba bo zvinotondirwadzawo chendongokumbira discipline kuti iye azokwanisa kugara futi nevana ivo zvakanaka nekuchengeta vamwe zvakanaka vasarayo vachiziva kuti izvi hazviitwe izvi zvindikazviita mawani chero murume wangu chero family chaiya tozvifarira. Saturday remember pandakataura newe musi Saturday ade vamuregerera adzoke vana ndozodini paya ndakanga ndisati ndanyatsorona rese pandakaroona tete penduritaura kandakashika kuramba ndichiritarisa ndo pandakazosvika pakunyatsoona rese vhidhiyo saka toona sekuti treatment inodiwa pamunhu ndokuti tese tidzoke mugwara titese because ndikasadaro zvinorwadza hakusi kumuomesera but tiri kuita kuti iye nevana neni tigone kurarama tiri zvakanaka zvisinganyadzisi so far naizvezvi ndotonyara chiri muarea chingosvika ngonzi babatembelani akomana haunzi wetsitsire babatembelani nai ndadii anditozvionawo ndimuri kutozviona kope ndosvika sei musingandudzi makatudza kuti maimborohwa
makatomborohwa mukakakwachirwa madress? Imborisipeted drose arina said. Ndiye akadibuni? Arina said drose. Indava hanzichi? Zvakaoma. Hanzi panenge pane kakunetsana kamakaita mari maybe yasina kukwanisa kukupai imi mukasvika pakuti no ndakumbomirira kukupa mari. Iyo nyaya yetete zvakaitika madhamu akaenda kushopu. Mushopu mamune mari. Madha akaenda korova mari yanga irimo mamurudzi mamune 180. Sanga tasema mabhuku angu zvaari kurekodha mari yaita sei yarova pasi. Right pa 180 inichandiri kupa 2 months ndo yauchadya uchiita sei. Inini kuwana chakutaura ndo chandokwanisa. Inizoti ndichamhanyirana newe kana kuti nditi ndokusera kusecha ndakutoona sekuti hazvichandibatsiri. Mari yawatora ndo ichakuchengeta 2 months idzodzo. Bhozi ndingadiwa zvibira. Tingaendepi? Ndo zvandakataura ndikadaidzawo zikuru ndikati mai aba mari yatora kushopu negrocery rikauya rikaunganidzwa anga atora kushopu ndikati handiridi harichadzokiwo. Ngaadye zvose bhozi kutora kwaita aizvida. Ende ari kuona zvandinotenga zvishoma saka ngaite sei? Ngaatore. Asi mumba macho chikafu chachiripo deni kuri kuti munoona katembelani kangu kamwana kari karunzi anorova. Mukwanisa ukabvunza kuti kumba kwenyu kana muchiti munodya munova muchidyei. Ini kumba kwangu mavheji chaitu toitai kutoshuwira kutoti dai tadyawo. Kodyiwa nyama? Tinototsvagawo muriwo kutoti tikadai kutoti nyama tosibhalanzisawo kuti tikadai.